Tiki imondi ndenge ndiri serious vesi iri kwindi Hotter like fire we burn Shatanga Kunzama windi pamsika Chavanogona kuti ndiriko piketi zvekuti ndogona vos ita sikireti Asi ndoti get away Konda kavatadzirei Chavanogona kuti ndiriko piketi zvekuti ndogona vos ita sikireti Asi ndoti get away Konda kavatadzirei Inzwa umwe wangu spaccah Chavanogona chete kungomaka Nesu mufunge vane daka Kurwadziwa kuti isu tasvika Avati misima nguma Tisu mawindi epapema Ndechiti chemanda chema kunyangwe muroti vese vachisema Chavanogona kuti ndiriko piketi zvekuti ndogona vos ita sikireti Asi ndoti get away Konda kavatadzirei Chavanogona kuti ndiriko piketi zvekuti ndogona vos ita sikireti Asi ndoti get away Konda kavatadzirei Plus hapana anokopa lena Kukopa kureva kuti anogona Vatipe ava machena President vauya fungura inzira Tanari kupegeza sina matyira Tiri kwa spaccah zvedu takachila When nobody mana creator Chavanogona kuti ndiriko piketi zvekuti ndogona vos ita sikireti Asi ndoti get away Konda kavatadzirei Chavanogona kuti ndiriko piketi zvekuti ndogona vos ita sikireti Asi ndoti get away Konda kavatadzirei Inzwa umwe wangu spaccah Chavanogona chete kungomaka Nesu mufunge vane daka Kurwadziwa kuti isu tasvika Avati misima nguma Tisu mawindi epapema Ndechiti chemanda chema kunyangwe muroti vese vachisema Chavanogona kuti ndiriko piketi zvekuti ndogona vos ita sikireti Asi ndoti get away Konda kavatadzirei Chavanogona kuti ndiriko piketi zvekuti ndogona vos ita sikireti Asi ndoti get away Konda kavatadzirei Plus hapana anokopa lena Kukopa kureva kuti anogona Vatipe ava machena President vauya fungura inzira Tanari kupegeza sina matyira Tiri kwa spaccah zvedu takachila When nobody mana creator Winjanja exclusive.